Makadiwa sekuru. Unofara wakadina kunziko. Tiripo makadiwa sekuru. Aiwa tiri kusangana nhasi tauya kuno kumatare kuno kusho kunze kuti tizoita hurukuro nasekuru. Mbiri takainzwa. Takanzwa namwana kumasvingo vakataura kuti kuna sekuru vakauya ikoko dai magona kusangana navo. Sekuru vanobata mabasa akawanda. Ini sekuru ndinonzi simbi yebasa kana kuti Sylvester Tapfuma nei. Vazukuru vari kumatima nenyika vangada kuziva kuti nhasi tiri kutaura nasekuru ani. Zita randinoshandisa ndisekuru Gorechena. Rokuberekwa zvinzi Memba Mtunda. Zvireva kuti ndakaberekerwa kuZambia. Handisiwo muno. Okay. KuZambia makabva kurini maberekwa kuZambia imimi? KuZambia ndingati ndakabvako asi ndakaberekerwa muno. Asi dzinza rekuZambia? Dzinza ndiro rekoko. Naika, aiwa tinotenda. Tingade kuziva kuti sekuru vakazotanga kubata basa mati masvika pamazero api kuti mutange kuziva kuti aiwa inini ndine mudzimu unosvika pandiri kana kuti ndine svikiro unosvika pandiri kana kuti ndatategurwa ari pandiri zvakazotanga pamakore api? Ndakada kuti ndikutsanangurire muzukuru. Sekuru zvingaome kana kuti nhoroondo yacho ingarebese nokuti kakare kana ndisingakanganise vanotaura kuti zvakatanga ndiri grade 6 ndiri kuchikoro ndibva nevamwe vangu kuchikoro asi ndine vanhu vandikaona vari vaviri murume nemukadzi asi vakapfeka machira matema vakati vachindidavidza ndiri pakati pevamwe pandikada kuti nditizire ndiende kune vamwe ndipo pandikapedzisira kunzwisisa pedzisira kunzwa kuti ndini ndanga ndiri chaiye ndanguva handichanzwisika zvinhu zvakuitika pandiri. Naika tiri muno muZimbabwe basa ragamuchirika nemhuri kuchitanga kuchibata basa vazukuru vari kunzoko vangada kuziva kuti ndeapi mabasa anobatwa nasekuru muupenyu hwevanhu pane zvinonetsa zvinoshungurudza vanhu zvinovashayisa hope zvinovashayisa mufaro mupasi panapa kana hungave urwere kana hungave zvourombwa kana zvouroyi ndezvipi zvinobatwa nasekuru? Regai nditaure ndichitanga ndichiti ndine mabasa andikaita akati wandei. Mabasa mazhinji kwete kuti rimwe chete. Ndine rimwe randikamboita basa guru rakashamisa kwaRusapi kunonzi kuNyamajura village 7. Paiti pakafa munhu vaiona pakafukurwa paguva, pakafa munhu vaona pakafukurwa paguva, pakafa munhu vaona pakafukurwa paguva, pakauya n'anga dzaizviti n'anga, pakauya maprofita vaizviti maprofita. Asi vakasvika pakukundikana. Tichisvika isu tichidaidzwa naMambo Makone. Vanhu vakaungana vanga vakazara vachida kuona chishamiso. Vakataiwa pauya vanhu pano vakachena ndebvu, pauya vakweguri, pauya isu hatidi kutambisirwa nguva nemwana vachireva imimi vachitaura. Ndakati aiwa basa rinoda kuonekwa nekuitwa kwaro. Takashanda basa iri muvhireji umanga mune chembere chete, murume mumwe chete, usichiriwa kuti varume vanga vakapera vese. Vana vamwe vakutotiza, vamwe vasatidzoka mukati memusha. Ndakati aiwa ndichimodi painguva ndakapiwa imba yematare. Ndapiwa imba yematare ndakagara mazuva maviri. Ndagara mazuva maviri amwe machembere akatiza maviri. Ndakati aiwa vanhu vese ngavauye, daidzai mambo vauye vaudze munhu wese auye apinde mumatare nokuti ndeti anonzi matare. Handisitsika mutanda. Vapinda mumatare munhu aita izvo anga ari mwana mudiki. Kana ndisingakanganise zviguma 35-36 years. Vanga ari murume kana kuti mukadzi? Anga ari murume achirombera kuita chidhumeni. Chete. Saka munhu uyu zvaakaita vamwe vese vakapinda. Ndakati aiwa pese apa tingaone umwe urwere, tingaone mamwe matambudziko, asi pane munhu ari kuita zvipi zvinezvi, ari kuita izvi. Aitisa achienda kubasa rani nokuti aigara nen'anga yake imwe yanga iri muchawa. Rimwe zuva akangozoti regai nditise ndisvike
pakasvika ndo pakanongidzwa netsvimbo achinzi aiwa iwe ndomunhu watiri kudi watiri kutsvaka. Akabvuma shuwa takasumuka naye takaenda mumba make takachera mumba make pasi pemubhedha paaigara makaonekwa mune kofini ranga rakadai ranga rine bvudzi rekumusoro nebvudzi rezasi nenzwara dzevanhu. Vanhu vakati aiwa tazviona izvi zvamaita sekuru takuchikupai pekudi pekugara munharaunda iyi kuti tione kuti munhu aiti akafa zvinoitika here. Pakafa munhu wekutanga hapana chakaitika, pakafa munhu wechipiri hapana chakaitika, pakafa munhu wechitatu hapana chakaitika. Ava vakashaya sekuru vanga vakungofawo here nofuro hwaMwari kana kuti zvanga zvine chekuita neurombo vakanoshereketwa munharaunda iyoyo. Aiwa ava vanga vakufa vanga vakufawo nekudo kwavo nenguva yavo nekuti asi vanhu ndo vaitaura kuti aiwa tinoda kuona kuti zvinoita sei zvinoitika here. Saka iyoyo nyamuparanzvongo iyo kuisa kofini rake rakanga rine nzara dzevanhu nevhudzi akabvuma kwekutanga here kana kuti pakamboita kutaudzana kana achiramba? Akambotanga achinzvenga kumasvondo matatu tichiita vamwe iye akangozvitina egani akauya kuzowira mumbeka. Sekuru vachimupandira gore jena akabvuma here kekutanga kunzi iwe ndiwatiri kutsvaga ndione urombo? Akambotanga achiti aiwa ndakasirwa nababa vangu, aiwa ndakazotemerwa nyora. Akati aiwa kuve munhu anotemerwa nyora aya utemerwa nyora chetika nokuti zvinhu zvinoshanda pamba apa handiti zvinoshanda namwene wani nemwene wazvo zvinogona kushandisa zvakauya nhasi usingazive zvinozopedzisira zvakukupa kuti uzive. Kana mutambi webhora chaiye anotanga asingazivi adzidziswa kupedzisira akuziva kupinza mumambure handizvo. Saka ndobva magara munharaunda iyoyo hapana chakazoitika chekufukunurwa kwemakuva nanhasi vakapa kutenda nanhasi hapana zvikuitika. Mutiri munharaunda imwe chete iyo pane zvimwe zvakazoitika kuti apa matende ndekwakuri kwaRusape? Muri maRusape imomo vanhu vaona basa iri raitwa pamusha uyu pachifa vanhu pozomuka pachionekwa makuva akafukunurwa. Kune vamwe here vakazoti kwedu uyai kune zvakadaro futi tiri munharaunda imwe chete tisati tabuda maRusape imomo? Ndakagara maRusape ndakagara nguva refu kana ndisingakanganisi makore 2 negumiri. Ndakungodaidzwa apa ndadaidzwa ayanga amatambudziko emunhuwo nokuona kugona kwandikaita chinyi kwamakaita basa iri raishungurudza vanhu raendesa vanhu kumatare kwani kwamambo nguva nenguva vanhu vachitemana nematemo asina nhasi mune runyararo kutaura kuno kwatikuita. Sekuru gore jena vagadzirisa zvinhu ndapedza basa. Tinotenda mumusha imomo kune vamwe vane matambudziko here akanga achisvika pane nhanho reiro riri kana kutiwo kune vaive neurwere hwavanga vainahwo vaibatsirwa munharaunda iyoyo vaibatsirwa nezvei kana chiri kurangarira? Vamwe vanhu vaibatsirwa matare akasiyana-siyana handaiti ndakauya kuzobatsira dambudziko iri chete. Vamwe vana vanga vasingaroorwe, vamwe vana vasingaroore, vamwe vana vasingawani mabasa, vamwe vana vakaenda kuchikoro asi vachipenga ndakavasiya zvese zvadi zvagadzirirwa. Mumwe nanhasi uno anotouya achitosiya magrosari chaiwo kumba akudhiraivha zvingerengere zvamazuva ano izvi achienda kumhiri atienda kuti aiwa tateguru makaita chinyi makaita basa. Nevamwe vangu vasingaroorwe ngerengere uyu ave nebasa ave kusiya kurangarira sekuru uyu akanga abatsirwa dambudziko rangarirei ranga rakamirawo sei dare rake? Anga akatora chitupa chake chekudhiraivha asi achiti akapiwa mota airovera nayo. Akapiwa mota aisvika panguva yekuti handichaoni. Akapiwa unzi mota iyi nhasi uno tinoda kukuona kuti unogona here zvishuwa aiti handichaona. Nemumwewo futi anga ari musoja ipapo aiti nguva dzekuti kana nguva dzebasa dzakakwana aitaura kuti handichaona meso angu asi nguva dzekuti kupedza kwebasa anenge akutoona akutonofanana newangu asi ndakasiya zvese izvo zvadii. Mhepo yekutadza kuenda kubasa yaisundirwa nani muupenyu hwake? Apa yanga iri yemusha iyi wavo umwe musha wandikutaura nezvavo wakasiyiwo zvapariwo nababa. Baba vacho vakanga vasiyei? Vanga vasiya mukawo dzavo dzanga vasiya dzavairomba dzekuti vakapiwa vakaenda kuMozambique kunopiwa mushonga wakapiwa kunzi aiwa mushonga uyu unofanira kufusirwa usina kupfeka ufushira nemagara. Baba vachona vanga vakarombera kuti vaite mari vairombera varime stereke here vanhu zvinonzi nedare vairombera kuita sei? Zvanga zvakasangana. Mushonga uyu waiberekesa mombe dzisina kana mabhuru. Musantaura mushonga uyu waitora mbeu munda mevamwe ngokuti wakadonhedzera mbeu nhasi
iwo wakangouya ukafusira mushonga uye sikufusira kwaita mbeu nemagaro asina kupfeka mbeu munda kwako unoona dzakangochena asi kuziguritsa tadzakuburitsa kana chimene zvanga zviripo tiri marusaba muchibva ipapo pane kumwe here kwamakazonogara futi sekuru ya kwakawandisa atingakupedzi imwe ndakadaidzwa kumasvingo unonzi kumuchakata kumasvingo magaramosi akunaro kumuchakata uko takuenda kwamapanzo kwanga kune mbiri futi munhu akaurayirwa mwana wake aurayirwa mwana wake aizvi ndezvemhuri yavo aurayirwa mwana wake akatsvaga rubatsiro muprofita akatiza kutanga ndakatangozodaidzwa ini apiwa uyu ndichangamire shumba angapiwa namakoni sekuti machifa anosangana vati aiwa dambudziko ranga riri kwani ranga riri kwangu ko wadiwa mbobata munhu ndichangamire makoni ndikuchangamire nekuti vanhu vanga vauda kutemana tasvika paye vanhu futi vakataura vakati tachifunga tichaona chinyi munhu mukuru vasikazoti ari pamuri nekuti inini handizviratidzi chero ukasangana neni panzira uzive kundoita nezvei ndibva tasvika basa rabatwa apa ndibaba idi aita izvo angasara ari mukuru ndibva ndati aiwa izva zvinese ende matara angu ndine maitiro andinoita handinongedze munhu kuti iwe ndiwechi munhu uyu anofanira kubuda ichi pachena ega nekuti mutemo wenyika mazuva ano wakuramba kuti aiwa hatinongedze munhu uyu saka isu tane nzira dzedu dzatinoita dzekunongedza chi maita sei paya takati aiwa mwana haana kufa mwana mupenyu asi makafudzira ari kuchema akaisa musoro pasi makumbo ari mudenga zvakanzi aiwa toda kuzviona ndakati asina handidega kava tasumuka taenda kurinda tichingosvika parinda rakatanga kupfuta munhu anga akabata hari ndibva toipwanya ndiyanga ari muridzi wechi matare nekuti takangoti iwewe ndiwe mukuru ndione tungamirira chi dare akambotanga kuda kuramba tichingosvika paguva rakapfuta rese ranga risati moto kubvira nekuti takaenda kwamadoka zuva anga ane nguva yakadi avigwa mwana uyo anga ane kana ndisingakanganisi mazuva mashanu dzapfuurira imberi ndobva zvaipfuura tanga kupfuta vakatanga kuda kutemana ndakati aiwa kana makuda kutemana ndakudi ndakuenda panga pati panongedzereka here muroyi apa kana akatanga kutaura ega nekuti aiwa muri yekwangu ndiregererei ndakatadza zveshuwa mushonga uyu ndakapiwa ndichinzi vana vaende kuchikoro vapase vagone muchikoro vagone saka paiti mwana akaita headmaster agona chikoro kudaro aishanda mwedzi 3 ototanga kurasika chi njere nanhasi uno pane mumwe andichiutora paye zvino asarira musikana mumwe akushanda amupurisa arikukaripa angane matambudziko aisangana nawo asi iye ndiaita nharo kuti aiwa baba vangu avadaro paakazonzwa akudzwa nababa vake kuti iwewe zvauri kutaura izvi kaizvi isu tisi takabata tegani mushonga uyu tiuziva asi kana ndawana ndaiti ndakaona munhu aindibatsira pano ndaingodzokera ndoona zvinhu zvacho ndozviripo zvandikatora saka apa itotendai kuti ndabatsirwa asi iwo kana uchigona kuti muri tidzorere vanhu vakarasikirwa navo zviri kwauri ndione tungamira mwanangu asi kuti tacheneswa nasekuru gore jena kuno kwatiri vatibatsira vakasumuka vakaenda vegani kwamambo vakamira padare ramambo shumba kwana shumba yaundawo vakataura vegani vakareurura mambo akataiwa aya makuna kamunzvimbo vangu undipasa nyati imwe chete ndibva waenda kupisa mombe yavo ndibva waenda kuita chikaranga chavo chavanoita munzvimbo mavo nekuti handisiwo nzvimbo ipi handisiwo nzvimbo iyo vakaita chikaranga chavo shuwa nanhasiwo ndakazenge ndakudaidzwa nevanhu vakawanda vanga vane matambudziko muri mumasvingo imomo kune mamwe here zveshuwa mamwe futi matare makuru akabuda imomo mutiri mumasvingo ndine mamwe matare makuru futi andikaita dzidzisei sekuru noti vazukuru matare andikaita ndeyekuti pane mumwe mwana akangodzingwa basa zvisina tsarukano aishanda kubhengi achidaidza vanhu aitoziva kuti dambudziko riri pano iri aiti paanoenda kubasa paikandira huku isati yasvika zera rekukandira handizvo yasvika yakakandira huku ipa anoenda kuenda kunobvunziridziwa kuti aiwa magwaro ako akamira sei zvinhu zvako zvakamira sei aisvika inzi aiwo zuva rako rokukudaidza risati rasvika kudzoka kumba akauya akapinda matare akaudziwa nemo
mai wacho akapurudzwa akati zvandaudziwa izvi zvasiyana nezvandaiudziwa zvino zvandaudziwa zviri kukumba izvi sekuru kana wachizvigona andienda simhuri yangu yasunungura takaenda takashanda chipuka chanchirimo mukati memusha andigone kutsanangura chanchiri chipuka chei asi kana wada kuti ndikutsanangurire muzive sekuru ana yangu inenge yasimba mazuvano mukati memusha umu manga mune nyoka yanga irimbo asi yakasiyiwa nababa ichinzi namai ndo vanga vanzi iwewe mukadzi wangu unofana kuipa zai rimwe chete ratanga kukandirwa nehuku tseketsa mai vakanga vakura vasisazvigone kusvika nyoka iyi yakura zvokuti yanga yakuzara munomese matiri takasvika takaisvikira yakatanga kurutsa mazai ndisati ndasvika mumba imomo ichichinja maruvara ichinyora mazita ainyorwa ndanani manje mazita ainyorwa ndevana vese vomumhuri saka vamwe vese vanga vaperawo ainyoreka sei mazita iyo iri nyoka yaiti yakasandura dumbu yaiburitsa zita nengi yakasandura dumbu yakapindura nekuku inyora zita nengi asi wacho asara mumwe chete akushanda zvino kuchipindu aripo zvino andouya taura sekuru makaita basa sekuru makaita basa ndakaita rimwe futi riko mapanziro uko ndariita iroro vanhu vaikonana mukati memusha vachikonana mukati memusha ndakasvika vasingayanana chandinoita ndechekuti ndakasvika pari kukonana vanhu handisiye ndichikonanisa vanhu ndinosiya ndabatanidza vanhu ava vaikonana nenyaya yeze ava vaikonana kuti mhuri yanga iri pachipari panga vari vaingoti uyu aita zvake uyu aenda abata mushonga wake uyu abata mushonga wake kupedzisira kuti uyu akazvara mwana aifa vanasikana vasaroro vachirota vanakomana vairota vachisangana nevakadzi kokuti wakaona musikana nhasi waitorota uchisangana naye wozopepuka kuti handina naye varumewo futi ndizvozvo vakachinja vakadzi kusvika vashanu asi nanhasi vakagara ndifunga ndane mwedzi inobatika kana kuti akuraudzira kugore vakagara nemhuri dzavo hapana igara nemukadzi kana mwedzi miviri chakanga chichidaro chii anga ari matambudziko emusha eurombo futi wanga wakaitwa nevabereki asi vana vanga vakusanganisitsira baba vairombera kuti vaitewo sei vanhu vanorombera kunorombwa zvakasiyana siyana mumwe unorombera basa mumwe unorombera kudhiraivha iyo masvingo iyoyo masvingo chaivo asi makazviburitsa pachena ndiyo mamwe mabasa andikabata nemamwe andisati ndadi sandatsanangura amusati matsanangura zvinenge zvakanaka sekuru kuti tirambe tichikurukura hurukuro yekuti tizive kuti orit muchiri mumasvingo imomo pane rimwe basa guru rakabatwa here musati mabva mumasvingo imomo kana kuti kune imwe nzvimbo yamakabata basa futi isiri rusape kana masvingo chinoitika ndechekuti mamwe anozoita madiki evanhu vanenge vakuuya anozoita madiki wakareruka yokuti nhasi baba vaishandisa vana vachivaita mubobobo vana pamba zvakawanda zvinenge zvichiita sei zvichiitika ndichirapo vanhu vari kurwara makumbo vari kurwara musana vari kurwara zvimwe zvirwere zvingabatike kupi kuchipatara tinozvirapa zvese izvozvo kana tichidzokera munyaya yekuti zvimwe zvirwere zvisingabatike kuchipatara chii chinoitika kana munhu aenda kuchipatara paine furatidzo chinoitika kuti kana chiri chivanhu chinotaura kuti munhu chivanhu chinorapiwa nechivanhu mumwe anogona kupengeswa nechivanhu handizvo apengeswa nechivanhu kana wakaenda kuchipatara hazvigoneki ndopaunonzwa kuti munhu vamuvharira auraya munhu imomo asi akangoya kwedu kuno kumatare achingosvika mudu dzimu rake rinobuda raakutaura kuti aiwa ndiri kuda kugadzirwa zvakadai nezvakadai nezvakadai ndiri kuda kugadzirwa zvakadai nezvakadai nezvakadai isusu ndobasa redu ndopane mbiri yedu takuchigadzira munhu dambudziko iroro achipora munyaya dzeuroyi idzi urombo katoudzwa kuti huriko asi kune varoyi vanofamba usiku pane dzamakambosangana nadzo iri mumamishawo futi mamwewo dzainetsa varoyi variko vanofamba neusiku isusu varoyi patinovazivira nekuvaonera umwe uroyi unotangira nditangire pachidimbu tangaise kuti uroyi unotanga umwe unoyamwira vana mai zamu chaipo handiti umwe nekupiwa zita usingazive mumwe kutemewa kupiwa zita ratete kana rasekuru vaita mabasa akashata mumwe ndiyani kuti
haana mombe, haana motokari pamba, kuti pfuma yangu yese ndoda kuti ipiwe Josephine kana ndida kuti ipiwe Josephat. Saka zvainoita yamunoti pfuma ichi handi mombe, upfumi urimo mukati memusha. Zvino mwana anobvasirwa tsvimbo kana yakaita sei. Tiri pano handizvo sekuru ari kuti ndo upfumi wangu zvenyoti ionekwe sekuru kana musina chamakabata hando tsvimbo yandoshandisa handizvo kana ukaitarisa uku ine munhu ine baka rangu handizvo uku injuso yakabata chinyi yakabata munhu handizvo. Saka zvainoita nhasi ndoti handina chandinacho pano nditi tsvimbo iyi ndakusira ngana wangu ndamusira upfumire hausi upfumi kawo ndikufananidzira kuti uroyi unouya nenzira dzakasiyana siyana. Mumwe unoita zvekuzvarirwa chaiko wazvariwa nawo wopiwa zita sekutsanangura kwandaita. Mumwe chaiyo ndianotemwa dziri nyora asawira wangu vanotamba mambuya ndizvo sawira wangu aiwa haungatongiwe nemumwe munhu kana iwe murume haungatongiwe rega ndikutemere mangurumera ndizvo. Uona munhu achirova munhu achinowira uko akaguma uyo unowira uko handizvo. Pazvinozopanduka mhiko dziya dzakafanana dzandadzoka kumasoro kuti unopiwa mushonga uchinzi unofusira nemagaro usina kudi usina kupfeka ponza ubude nemoto panze. Vana vanoziva here haubude usina kupfeka, vana vanoziva here kana mukadzi hazive. Mumwe ndiye anozungirwa dumo kunzi dumo here arifanira kunobatiwa nemukadzi. Zvino pane munhu asingade kusangana nemunhu hapana dumo rieratiza auchaziva unotozopedzera wachikora mhiko chete ndo. Saka zviri kureva kuti kana waenda kwaunenge waenda uchinotsvaga mishonga yawo uri kutsvaga ukangoona patanga nyaya yemhiko ndokurudzira varuko vari kumativi mana enyika ndizvo. Wakaona iwe wakunzi mushonga uyu enda udiridza nemukaka, mushonga uyu unoda rukushe rwaamai kana kuti bvudzi raamai vako kubereka rekuzasi urombwa, kana kuti aenda unotora tsoka yanenge urombwa handizvo. Chandinokurudzira ini kuna waziguru musapiwe mushonga unenzi uyu ndiwo mhiko ubudiwe nemoto panze. Isu chatikauya handina kuuya kuzorumbesa, takauya kuzoparadza urombo kudzikinura nekuti upenyu hwako hufambe mune zvakanaka. Vamwe vakarombera mabhazi chaivo nhasi zvakutambudza mhuri. Vamwe ndivo vakarombera mabasa sekutsanangura kwanga ndichiita, vamwe mabhizimusi akasiyana siyana. Asi ona vangani vavo vakaona chaivo ivo muzukuru kuti munhu anga akasimuka, asi paanosumuka ipapo chichope chake chegurosari chinotenderwa kunzi chitsve katatu pagore, asi chichitsva katatu pagore chinotovakiwa chedzokera saizvo chozara futi zvino saka zvinowadza kuti pane ushereketwa uripo ipapo. Ndo ushereketwa wacho. Mumwe munhu anoenda kumozambique aenda kunotora anopiwa nyengerezi, anopiwa nyengerezi kana kuti sandawani haisi kuti haidi kusanganisiwa wakaikanganisa inobvirisa nzvimbo iyoyo bhizinesi rako iro kana mabhazi kana kuurayisa kana raakuda ropa ndopaunenza kuti bhazi ranenge rauraya vanhu vese rauraya vanhu. Pamwewo muridzi warena akatenga bhazi hausi kuziziva kuti mhiko yakasiya futi yaitiwa nani nababa, asi ringoteera mwana nekuti uroyi unosiyiraniwa kuti nhasi ini ndakafa kana imbwa chaiyo iri pamba chaiyo yakafa nhasi, baba akafa nhasi inoenda parutivi iri kana kuti inongoteera mwana ari panzvimbo ipapo. Ndo zvakafanana neurombo. Hauende kunogara munext door uneteera ropa, magetsi anofambidzana netambo newaya. Ndiri kupanzwa sekuru. Kune tikapinda muupenyu hwevanhukadzi vane zvirwere zvakasiyana siyana. Pane here zvamunomborapa kana muchinge muri kuno kumatare kwenyeme takanangana nezvevakadzi? Zvirwere zvatinorapa zvakawanda zvakawandisa, asi ndichangotaura zvidimbu. Ndizvozvo sekuru. Pane madzimai okuti anoenda kumazuva ake kasingagumi, kana kokuti akangosangana nemurume waasangana naye anobva atoenda kumazuva. Zvese izvozvo mishonga yacho iripo, kuti mumwe
anangobuda mvura zvisinganzwizisikane. Zvisezvo ndinorapa ndinopedza mvura dzipi kozoti mumwe anochekwa pano pazasi peguvha apa achekwa kudaro anosvika panguva yekunozarirwa pachipfuva azarirwa pachipfuva ozotemwa musoro nedzungu dzimwe nguva anoda kumuwisira pasi zvese izvo mishonga yacho ndinayo. Imwe futi zvinokonzereswa nematambudziko anga ndichitaura aya kuti aiwa pamba pane baba vakarumbira kuti iwe ngozi kai yakaitika pano pamusha ndizvo ndakakupa vanasikana vangu. Saka maitiro anoita munhu chaiye sezvauriwe haasiwo anoita murume uyo akapiwa ngozi achiripirwa kuvanasikana. Ndopanozobva zvirwere zvizhinji kuti kana akarara mene kuchingezi kwenyu munoti kuti kana akarara anorota achisangana nemunhurume asi murume ari naye uyu baba paanozoda kuuya kuti aite kuti ndasiwo mukadzi kwangu kunze kwakuchena mukadzi anenge apedza nazvo kudhara akaneta asi sina basa nazvo shungu dzapera nokuti aitiwa pakuru. Vanotaura vanoti zvikwambo zvinonzoita zvinoita nokuti chinenge chine nzara achiiteite pese pese zvasiyana newe kuti unenge uri mumba. Saka uchizinza mwana arorewe mwana adi akangoenda pamurume achingovata nhasi zvinonakidza mangwana zvonakidza panopera svondo murume akuona akuona umwe murume akarara anotoona ndebvu dzakati chichirira. Saka izvozvo ndo matambudziko atiri kupedza. Zvikwambo zvine shanje nayo zvine shanje achideka chinokubvisa kana kutevatisiwa pasi kana kusvika chekupfukatidza kuti unorara kusvika rungwanani hauna zvaunoita mukadzi. Vamwe vakadzi vanopiwa mhosva kunzi azoita gumbo panze gumbo mumba handizvo inyaya yekuti uyu murume akanoiteswa neichika ichi hatisi kuda chakanaka chete. Paunoenda unobvisa mari unoona yabiwa paukaisaona haisi kukwana unongoramba chete uchiwedzera ipapo hachisi kuda ichi chakanaka kumhuri. Apa tikutaura zvokuti zvinoitika kumwanasikana kumwanakomana kune zvakadaro zvinoitika zvokuti anoitawo futi bonde nemwe mukadzi waasingazivi iye wake waakabvisira pfuma ari parutivi. Zvinoitika variko varume kuti anorota achisangana nemunhurume kumudzimai weusiku uya weusiku anofamba usiku ava ndizvo chimwe yachiya anotorota achiita bonde chairo rakasimba chairo handizvo. Asi pari kuita bonderi mukadzi futi haachadi kumuona ndopanonza kuti haningirombe agare nemukadzi akusi kuda kwake anaye mukadzi waakapiwa futi muupenyu hwake. Saka izvozvezvi vazukuru vangapepuke sei nekuti kazhinji unenge uchingoti ihope zvadzo kana hope dzechando aiwa kunavo varuko handizvo ndinoti usanda kubatsirwa handizvo mumatare mangu muno ndinobatsira zvirwere zvakasiyana siyana zvandataura zvitori zvishoma nezvandinoti zvandinobatsira vakarasikirwa nemabasa vakarasikirwa vasingaite mbereko vose vari kuda kudzora vadiwa vavo vakatorwa vari kuda kudzora vadiwa vavo vakatorwa vakaenda futi nechi murume atorwa aenda nemagirlfriends aenda namarwei anogona kudzoka. Ndopandiri kuti aiwa usaregerere muvengi wako achidi usahurirwe nemurume usahurirwe nemurume nemukadzi futi zvese izvozvo tiri pano inoita muchiri ipapo chii chamunoita sekuru munogadzirira kuti vabatane here kana kuti munopara futi rinyoka? Ndinotanga apa pambereko ari pambereko ndotanga pambereko handizvo kuti uyu ari kushaya mbereko ndinotanga kutsvaga kuti dambudziko riri pamurume here kana kuti riri pamunhukadzi. Ndine mishonga yangu yandinayo mimbo dzangu dzematara dzandinoshandisa kutsvaga kuti ndiwe murume here kana kuti ndiwe mukadzi. Mushonga wangu inini kana uri ndiwe murume kana iwe mukadzi haupinde mudumbu unourutsa haupinde apo unourutsa saka kureva kuti hauna kusimba here kana kuti ndiwe une hutera kana uri murume kutanga pamurume ndakakupa ukanwa ukarutsa ndezvekuti ndiwe une hutera ndopafuti mukadzi akamedza haana hutera. Saka ndakushanda neupi nemurume uyu nemurume asi anotozokwanisa kutoita mhuri. Ndine vakawanda vantu vane mhuri
chero chaidzo kana ukaita vanasikana chete ukada mwana mukomana tine machinjiro futi atinoita mbereko. Alright. Kwa nti futi kuchinja nyoka. Kuchinja nyoka. Zvinokwanisika. Tinozvikwanisa. Tine mashandisiro atinoita. Kuti makavata munoshandisa makadai, makavata munoshandisa makadai. Kune nyoka futi sekuru. Kuno kudare renyu rakamira se ase kutate guru jena. Runyoka randinaro muno ndingati ndine mhando. Titampandire tinzi sekuru dzimwati mhando ina. Runyoka. Yekutanga ndine wenyuchi. Dzinoita se? Nyuchi idzi zvadzinoita kana waenda kunoenda pane mudzimai womunhu akagadzirwa. Adzibude nyuchi handipa dzinopinda padiki. Saka iyo kana wakavhara nhengo yako iyi handizvo dzinenge dzichifamba. Wakavhura ndipo padzinobuda. Nyuchi dziya dzoti asi hadzikwanisi kuruma munhu. Asi dzinenge dzakangonamatira. Handini ndedzemarembedzo dze. Saka idzo dzinenge dzazara kupi? Mubhurugwa imomo. Saka ndoma dzinenge dzichingobuda dzichidi. Asi vanhu isusu totodziona kuti munofanira kudziona kuti ko dzakarega kuoneka sekuru washanda papi. Alright. Washanda. Vanhu vanotoona kuti apa pane uchereketwa. Wechipiri ndine hove. Pane hove isingade kubuda kunze kwemvura. Yakabuda iye muneti muramba iye. Ukabuda kunze kwemvura unokwasharara unotsva. Alright. Hamuzonzwa kuchema kwawo asi unongochitambudzika. Saka iwewe takakugadzira ukaenda futi pane mukadzi womunhu akagadzirwa unofanira kuramba uri mumvura. Unofanira kubuda kubuda ipapo. Unenge uchitra here une kutsva kunoita hove iya. Nekutsva kwaunongodi ndikonochiitawo iwewe. Nekuti hove iya tinoitora toidambura musi toidzorera togadzira nemusi wayo. Iyo inozonoburitsa musi uyu ndo waakushanda. Kungorana nomukadzi womunhu kuita zvekumanikirana zviya handiite zvekumanikirana. Wamuite zvekunamatirana izvo vanoti kunamatirana. Aiwa. Alright. Zvinoitwa nevapwerezo isu handiite izvozvo. Nevapwerezo muri neumwe wechitatu uyu ndewe majuru. Majuru andaze wemajuru uyu uchingopedza kusangana nemukadzi womunhu uchitoburitsa nhengo iya nditi wakangopfeka chipfeko chete chechirume juru rere rakagumuka rinobva raruma wotanga kuti kuchema. Anoziva majuru aya anaruma akadai. Kungoripfeka chete kupfeka nhengo kupfeka nhumbi yechirume painoenda kunoshinya unobva wadi warumwa nhengo. Kana iwe wakarumwa nhengo chaiye kana ndakakuti handikutsinye unonzwa kudii? Unozepuka. Saka ndozvatiri kutaura unofanira kupfeka nhengo yechikadzi kuti vanhu vazive kuti pane zviri kuitika kuti pane zviri kuitika. Handizvo? Neumwe wenyoka auya handikukurudzire hangu. Asi unoita sei? Munhu anosaka kana achinge kuno kwanosarudza zvaanoda here sekuru? Kana kuti munotarisawo hana dzake kuti akamira sei munoti regai ndimupe. Nokuti ine handizoda mbiri yakadii yakashata. Saka wenyoka unoitwa sei? Wenyoka uyu ndinogadzira munhu handizvo? Ndomupa munhu. Kana ada wenyoka ndinomupa ndinomupa wandinomupa unodya vese nemudzimai handizvo? Mudzimai anenge achiziva wera ukati arongodyawo. Aiwa ndozvandataura kuti iye haafaniri kuziva. Nokuti iye ndiye ari kuita musikanzwa. Alright. Handiti? Saka uyuyu chandisingakukurudzira ndechekuti aiwa ndopaunenza kuti ningi akangoti achipedza kusangana nemudzimai womunhu akangozingosviba. Ndiwe mungu uyo wandikutaura. Rovera kudi kuodza uchingoburitsa paunopedza kunopedza kunoburitsa mbeu yesikarudzi ndokuruma kwainoita zvaribva zvatopera munhu akutopera simba akutosviba miri. Anozofa here munhu? Wakanonokirwa unofa. Handiwada wega kuenda pamukadzi munhu. Asi chandisingaudira ndechekuti vamwe vakadzi ndovanere zvavarume. Alright, isiri mhosva yako. Isiri mhosva yako. Anokukwezva kuti uye kwaari. Ane nguva aenda anoshanda muJoni, anoshanda kuAmerica, ane makore kana matatu. Oti uyo ndibatsira. Munhu ane ropa rinofamba. Saka ndisingaude kuti handikukurudzire asi ndinouitira pamunhu waari kuziva kuti ndiri kuitirwa zvakati sekuru uyu munhu andinetsa haangapfuure zvake nokuti anditambudza.
ndozvandinoita. Ndiri kupanzwa sekuru. Naivo vazukuru vari izvozvi zvamunotaura munogona kuzviitira munhu ari kunze kwenyika here izvozvi zvamunotaura nenyaya noti mazuva ano nyaya yanetsaka yerunyoka iyi zvinoitirwa munhu ari kunze kwenyika here kuti anofanira kutouya kuno kumatare kana asingakwanisi kwane zvingiringiri zvamazuva ano izvi siyana nezvedu izvo zvakudhara zviya zvingiringiri zvamazuva ano ziya pane zvavanoita vakomana vangu omuita video yavari kuti video onana naye taonana naye iye onana nasekuru otanga kutaurirwa dambudziko rake akutsikana nedambudziko rake ndopa kuchinzi aiwa ndakuchikubatsirana nezvakati nezvakati kana uchikwanisa futi unongoita sei unongouya kudare. Tiri kubanza pane pamamuchitaura nyaya yezvirwere zvemadzimai vamwe vanonetsekana ndo ramatinocheka pasi peguvhu ndiro jeko here ndiro jeko aiwa mari tsanangura iro kune vanhu sekuru vanonetsekana negomarara rinokudaidzwa kuti kensa iri rinotadzikwa nezvipatara mambotaura kuti zvimwe zvinazvionekwe nekugonekwa nezvipatara iro rakamira sei nyaya yechirwere ichocho. Ndine vanhu vandarapa vakawanda gomarara haridi chipatara unenge uchizvisumudzira mamhepo wegani inonzi nhuta ndochishona chakare chaichacho isi tunoita imwe yekuruma handiti pairi pane ronda rachepapo tunoita se tinoruma ndinomumwa ndikaruma yanga iri panhengo chaipo pesikarudzi angari murume kamukadzi angari murume kana iri mudumbu ndakandipedzise ndakairuma inofana kufamba kubva mairi umaikaenda umo inofana kuuya apa padhuze paronda painongosangana nemushonga inobva yadonedza pane pichainodonedza iyo kwambona mwana wombeva zvaakaita kuti kana achibuda anenge ari muchukuchuku saka icho ndo chinofana kudonha ichocho chinenge chichifamba munyama dzemunhu ndakuchitanga kurapa ronda handirape ronda rine munzwa mukati nditanga ndadonedza icho chacho chiri kufamba mukati kamunzwa kachako tanga ndakariga pasi kaura ndatanga kutsvaga manje kuti rinotanga kudhonza nyama sei. Kuri kuti mushonga wamune maisa uyo unonokasveta kuti kauye kumuromo wechironda kanouya kumuromo wechironda kuya kobva kasangana nemushonga weshonga iko akagone kuzodzokera uko kana kasangana nechi mushonga kana pakadona zvakafanana nekuteyariva riva ukariteya ukadai handizvo chaukateya nacho ichi rakadai arifanira kupodza rinofanira kuteze ngerarova kubva raibata mbeva ipapo kana iri nyoka ibva ipapo pane mamwe mabasa here amungati makuru amasirira kunzvimbo dzamakafamba makaenda kumasvingo makaenda kuwarusapi kune imwe nzvimbo here yamakambonogara kwainetsa futi ndine muzukuru wenyu anobvunzisisa tateguru gore jena anobvunzisisa ndine mamwe matare makuru handisati ndamapedza achiri kana kutaurwa pazvivhitivhiti zvenyama uko magunje kunonzi kumashuma kune mhuri iriko yapera vachingonangana vachirovana nematemo asi hazvina mwaka nemazuva papa zvinenge zvane masvondo maviri apfuura vaviga umwe munhu vanoti vakaviga nhasi afa nenjodzi yemumugwagwa veigana timuone musoro pebva pabva munhu nhumbu zvinhu zvitatu izvi akafa nenjodzi yemumugwagwa mumwe ungohwara nemusoro mwanasikana asi kuroorwa ipapo ongobva nhumbu isingazikani kuti yakabva kupi saka vanhu ava vakatidaidza vatidaidza ndakaita zvandikaita ndaita zvandikaita asi kutsanangura kwandaita kuti kumasvingo ndakambozviita saka apa ndakapedza izvozvo zvandikapedza handizvo ndapedza handisati ndaona futi kuti paita tsaona here pane atemwa nemusoro here pane abva nhumbu handikagonipera zvandisati ndaita zvaikonzerwa nani zvaikonzerwa futi uyu andibaba anga akabata nditateguru wavo anga akaponda munhu mukati memusha vaipondana mukati memusha mavo saka zvazvinoita munhu akafa ngozi inosara isina anoibatsiridza saka ivo ndopavakazotsvaka tikaudza kuti aiwa dambudziko riri kubva papi riri kubva apa ngatigadzisei zviwa mambo akauya akataita chikaranga chenyu chavakaita nekubika doro ravo takaita zvatikaita iyi nyaya yacho ndibva ndaibvisa
iye akapupurega nekuti izvi zveshuwa ndaizviona zvichiitika pandiri asi handisi kuti iye ndiyanga nemhosva haisi mhosva yake iye kuti ingozi nekuti iye ndiyanga asarara mukuru musha saka uroyi unotambidzana sekutsanangura kwandaita kuti unodi ukabva pana uyu akafa unoenda pane mukuru uchingoenda pane mukuru zvino yaida kuripirwa here ngozi kuripirwa ichiri kutoda kutoripirwa nanhasi avasati vaunganidza zvinhu zvavo zviri kuda kuti zvinoendeswa kweko asi yakataura zvese zvairi kuda akataura here dzinza rekwaakabva ndiwe mudhuzemo mavo vaingopondana muchavo zvokuti vaenda kudoro vokanganisana vorovana munhu wadi nyangirana kaofa pakurowana uziye kuti tiri kusvika papi unonhonga chinokuwadza unotora chinobaya yatova ngozi nekuti munhu angofa haisi mombe haisi mbudzi vamwe vanongada kuziva tichingotaurawo zvino pakabuda muripo wakadiwo kunzi waidiwa nengozi zvimwe ndini ndakatozorerutsa angati anoda mombe 30 nemwanasikana kati aiwa tatekuru iwe ndiwo wakadi ndiwo une shungu iye amhuri tasayadi yapera imhuri yakasara ko wadi watsvagirwawo nyati dzako dzauri kuda izvi zvevana aiwa hazvichaitiwa mukore wechimanje manje zvasiyana nezvaitiwa kare kamboda kuramba yakakakavara yakazati aiwa ndatenda zvangu nekuti zawira ndiwandidzikinura manga ndiri manga muchipisa saka vari kumhanya kana ndisingakanganisi kutaura kuno nyati dzavo dzakusvika pa20 dzavari kuunganidza toenda toita futi chikaranga chacho taita chikaranga ichocho kana vachizopedzisawo aiwa tomutsanangura kuti zawira vana vane shanda ava vavana chete vasara nyakupara ipapo jekesai vazukuru venyu vachinatsonzwa nekuti hausi musha mumwe chete une ngozi inodzingwa here kuti inoripwa ngozi haidzingwe inoripwa iyo ndio inotaura kuti aiwa gore rakati ndakafa ndakaurawa zvakadai ndakavigwa pakati kana ndakaiswa mugomo rakati kana kuti kuti kukachiwa nematombo ndakasungirirwa matombo ndakakandiwa mumvura saka munhu akakandiwa mumvura haoneka mumadhama akakurisa haperi mvura saka anozojiwa asi isozoteta kutsvaga tsvaguridzo dzokuti iwewe tingakuonesei kana pfupa rako rimwe chete kana kugomo kwawakashayikira kwawakafusirwako tinoda pfupa rimwe chete tiratidza yetitungamirira pane munhu waikabatira pai toenda totungamira tonotora mapfupa ayo aiwa oiga munhu ngozi haidzingwe ngozi kupera kwayo kuripwa saka zvakanzi uroyi unopera neuroyi mushonga unopera nemushonga ngozi inopera nekuripwa asekuru mambotaura zvokuti tsvimbo yenyu pane njuzu kapa titsanangurire njuzu chii uye inoshanda sei kana ndichitaura zvenjuzu njuzu dziri pakasiyana siyana pane yechirume pane yechikadzi ndisaka uchizonzwa pane vanhu anonzi abudirwa nemudzimu wetsungunu njuzu saka zvazvinoita ndingataure muchidimbu njuzu zvainoita ndezvekuti munhu ane shavewo riri paari nekuti angangoberekwa ane shave nekuti njuzu munhu akazvimirira sekutsanangura kwandaita kuti kuno anenge ari munhu asi uko ari hove achigara pasi pemvura saka zvainoita yakada kuti tava shoma yakada kuti munhu arape inomutakura handizvo pane vamwe anonzi vanoeradziwa ana hove vaya handizvo pane vanosvikirwa nemasvikiro api iwayo saka iyo inenge yakuda kuburitsa pachena kuti aiwa inini ndakuda kunorapa ndiri kupi ndiri kunze handizvo saka inotora munhu yoenda naye pasi pemvura yonogara naye pasi ichimudzidzisa kuti ichi chinorapwa so ichi chinorapwa so ichi chinorapwa so ichi chinorapwa so kana ukambosvika panotamba vana manjuzu handizvo tisati timboti paichidimbo pane pachitwa sei vamwe kusina mvura zhinji mumwe anotoenda kumvura unopinda utodzoka nemagabaya emushonga kana yakasungirwa mumapfundo yakasungirirwa kana mumicheka handizvo
inoenderana nemucheka zvakafanana nemucheka yangu yandikapfeka. Saka mishonga iyi ndio inozodzoka yakuiswa mumagaba. Saka zvainoita pavanotamba paya, vamwe vanodirwa mvura anditya otanga kutamba vachiumburuka mupi mumwe wachiridzirwa ngoma dzavo. Asi kana iwe watorwa waenda mumvura, hama dzako ndo dzakuda kushinga, nekuti aingobuda chete nekuti ndingakuti takafumurwa nekuti munhu anenge akuziva zviri pasi pemvura. Isi kana takunotsvaka munhu akatorwa nenjuzu, tinotora mombe nhema neichena. Mombe isati yabereka, isati yateverwa, nemombe yakambotevera, dzoendewa nadzo dzosungirwa mazuva 3 dziri kudziva rakaendera rakatakurwa iroro. Pakwana mazuva 3 kune chikaranga chinochitirwa tichinopira vadzimu, tichinopirawo naivo nendiro dzedu nemachira edu. Zuva rechitatu tinofana kuona zvinhu zvatikaisa, maswitsi, zvibhodhoro zviya zvidoro zviyazvi nemaraisi nemachira zvaenda zvisisipo. Toziva kuti vadi zvagamuchirwa. Takuchirara tichitamba ngoma ipapo kudziva ikoko nevanhu veruzhinjiwo vanoda kuonawo aparambidzwe munhu, asi apa titendere akashata. Saka nguva dzekunze kwakuedza inomuburitsa, asi anenge asina simba, asingatauri. Takuchimupuma tiri muimba yedu, kana chiti kupuma misu yedu ine mishonga yedu takamuvharira mumba, iye ndiye akuchitaura kuti aiwa ndiri kuda zvakati, ndoda mucheka yakati akurapa. Ndopaunonzwa kuti munhu kune mudzimu wenjuzu unorapa chaizvo, angorapa nemakwenzi unenge uchinotora pasi pemvura. Saka panapa asawira tateguru gore jena vana asawira vavo venjuzu here vakawandisa. Vakawandisa vanobata pamwe chete na tateguru gore jena aripo, vana manjuzu wangu aripo. Tinotenda. Muchipedzisa hurukuro yedu inei muchitaura kune vanhu vane matambudziko vari kunzo, mashoko enyu evanhu vari kusangana nezvinovashungurudza mukati meupenyu, tateguru gore jena ndeyekuti chii? Ndinovati wese ane dambudziko raainaro rinoda chivanhu chete, pano haudzokere usina kupora, pano haudzokere usina chaukabata, pano haudzokere usina chaukabata. Kana nichiti haudzokere, vamwe vanozoti ndakuenda kunorombeseyo. Aiwa, kana nichiti haudzokere usina chaukabata, ndiri kuti haungodzokera njee. Zvaitika kumba kwako kana kwangu kwaishayiwa chokubata, waishayiwa basa, waishayiwa mbereko, une murwere wako ari kupengeswa waitwa mukadzi nezvikwambo, nge uri kushandiswa kunzi iwe uitise vamwe mabhizimisi. Ndati zvese izvozvo ngazvipere, ndati ngazvidzokere zvapera. Zvirikuda kuti vazukuru vanokubatai panhamba dzataisa idzodzi paskrini idzi. Tinotenda sekuru, vari kunze nevari muno muZimbabwe ndizvozvo. Uye vazukuru vanokwanisa kutanga vafona, nokuti pamwe mune madaidzwa manzi chiuyai kuGuruve, chiuyai kwakati, kuti vazive kuti muriko. Vanotanga vafona pachingerengere chinenge chine vakomana ndingabate chifiti here. Aiwa, vanotaura nevazukuru. Asi kune vamwe vane vachida kukuonai kuti ndoda kutanga taura nasekuru, ndigone kuziva kuti ndivo here vandakaona paSirai Media TV. Vangati havasi kuona. Amenoka. Aiwa, ndoti vanofana kuona. Aiwa, tinotenda. Aiwa, maita basa sekuru nekutendera kuti tiite hurukuro nemi tichiti mabasa amunobata. Tinodaira kuti vazukuru vakawanda vachakutsvagai, nekuti vazhinji vari kutambudzika mukati menyika ino yeZimbabwe. Tinotenda sekuru. This is Yabuda TV, hakudi masivi, Sly Media TV, yandispota ndiri mustreet ndazoona ndapa news, ndakawandwa nema views, Sly Media TV mandichinjira ang my dreams. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media.
kuchinja vision yemageto youth, kuchinja life yemageto youth, kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly, oh yeah, Sly Media.